Maswera sei vanhu vaMwari nevanhu vemunyika. Ndinofara, ndiri kushungurudza. Maona napuna tumapictures aya emwana wangu nemukadzi wangu. Ndakachata, ndikachajwa, ndakaroora 18,000 US dollars. Ndikaroora chaizvo chaizvo, ndikaita zvinhu chaizvo chaizvo nemuchato. Saizvo mukadzi ari kutotiza nemwana, mwana ari kurwara weduwe. Ndotoshaya kuti mwana wangu ari kupi. Ndiri kutochema izvozvo usiku wese ndichitadza kurara ndichitsvaga mwana wangu nemukadzi. Ndibatsiro, mukaona mukadzi wangu iye nemwana wangu, kana zvikomba zvaari kudana nemukadzi wangu iye, biwe, ndiri kutokusungisa, muchato uchiripo. Kana une chikomba chauri kugara nacho, kana chikomba chiri kugara nemukadzi wangu, biwe, muchato uchiripo, ndokusungisa, ndokuchaja 1 million madamages eadultery. Saka biwe, saka mukadzi wangu, mukaona mukadzi wangu, ndiudzewo weduwe. Mondibata panhamba dzangu 0775 396 620, 0775 396 620. Mobata anonzi Blessing, ndini murume waNatasha. Iye zviri kutotsvaga mukadzi nemwana. Mwana anofanira achitorapiswa izvo, akatiza kumba nemwana, hatizivi kuti ari kugara kupi. Takachata, tikatoroora, hama dzake hadzizi kuziva kuti ari kupi. Saka tibatsirani senyika yeZimbabwe, ndibatsire kutsvaga mukadzi wangu. Ndiri kumuda mukadzi wangu, hatina kurambana, muchato uchiripo, hatizivi kuti akaenda kupi nemwana. Saka tibatsirewo, zviri kutondibatawo semubereki ko, ndiri kushaya mukadzi wangu nemwana. Takatochata, tine muchato wemuZimbabwe. Good. Right, iwewe de watomboya kuno kutambokumamisa because wakapusa zvingaiti. Akakuudza kuti mukadzi anoroorwa kusvika ku18,000 ikoko ndiani? Iko zvino chaunenge uchitenga chinoita 18,000 chii chaunenge uchinyatsoti uri kutenga iwowo chinosvika mari yese iyoyo? Mari iyoyo inokwana imba kuHighfield. Wotenga kaimba kako ke18,000 ka7 room, kakaextendwa kwaold Highfield ikoko, ndo chinhu chine value yekuma 18,000. Saka iweyo kana uchitadza kumitisa munhu zero deposit, wotizirwa, wozobhadhara tsvakirai kuno $20, wotenga, wozo munhu aane mimba, woenda kunosungira, wotenga kagrocery kako ke150, wobhadhara tumari mari tuya tumachira, mbudzi $15, 20, wogara nemunhu wako. Kana wazowana tumari twako, kana ka600 US, wounobvisa damage yako ye300, wounganidza hama, wotenga maskadhi ako nemasupa. Zvekunana 18,000 ikoko kwazvibva nani? Pfeke yako iwe.